weakness here. Weakness here. You move because of that. I will tell you to others, but I see that. And you is there any other? Patricia Salty. Yeah, Patricia Salty. And all cheap watch out. Subject. Raymond Matia. As a Raymond Matia. Takaisira kuti amai akati chipo changu chandinacho ndicho chandinogona chete. Murume akagamba chipo chako icho chienda kupi? Andichada ndizvo. Zvakati aiwa timboenda mugara nesi. Imwe munozoti ndakazviitire ukaziya. Shamwari yako ndakaiudza yako. Wakoenda yako? Achakuudza zvandingazviita. Asi nhasi ndoda kuti muramba nezvipachena. Iwo ndoda kuti mundiudzise amai avo zvavakuarambira. Andikuzivisa. Kana nyinyi muchipikiso kuti undirambira kwezvo kasina zvakazvakazvakazvaka ndizvo mawaya nani. Atiti ndo Yano. Kasi mama kabundi. NdoSubject kana achitwa garage nyako. Kuti karamba nayo. Ora, chawara chama. Yotira kisi. Irutera. Anaenda kabisa. Ndopo kama dotawa. Zvaare zvakatonas. Ndinona entipei. Tambira dhora musoro. Tambira dhora. Kudzorere apo. Ombera kana. Zvozvina tsona ngoro. Zvese ndipe tini zvanorambira mukati wako. Unoona. Chekutanga mai mwana. Ndakurambirai kuti makanditi mwana asi wangu. Chepiri ndakazokuteerai kwamusiiwa ndakakuonai muri mubhawa. Chitatu ndakakuteerai kurushinga ndakakuonai kuti muri mubhawa. Chechina ndakakuteerai kumukaradzi ndakakuonai futi muri uyu ndakutumai mandikumbira kuti muri kuenda kupi kunoona vana venyu. Chetanhatu makandipisira musha wangu. Makazoti mimi neni amuchakwanisana neni. Ndodhora randiri kukupa mai mwana handichada. Amai. Manzwa musazenyedza marambiro. Unoti kuti dzese apana kana mune andakaita. Unombera muno. Pamhosva dzese dzekutaura hapana kana hwane yandakaita. Iri yemwana yavari kutaura yatikamboenda naye mudare kwaSabu. Atete vangu variko vatore nemari avataura kwaSabu kuti mukadzi wemwana hasi wangu akavhura. Vakati ndine mari yekuti tiende kuma-DNA test. Ava vakaramba vakati kwete kunyepa chindiregerere vabereki. Mwana uyu ndewangu kufirwa kwanandichita nevanhu. Tete vacho ndivo vari kaonekuitisa Echipiri. dzese dzekuna mukaradzi ndaitodzita ndiri kumba kwedu kwete kuti ndine murume. Last week mama wamai. Aiona ndisina kumu. Wakati Ndakati handihore kana ndine murume. Ndinohura ndini ndega handiramba. Ndopandinoita subject yandakapasa. Ndoshona yangu yakatanga. Ndomataurira ndakaita. Aiwa, tino ndokutanga. Pataisiyana pa. Ainditenda ndakaenda ini ndopandaiti ndina baba musara pavana namai musara pavana. Saka munongozomu kuchengetwa munonetsi ndopandaiti ndine ndozvichengeta ndegara. Ndandozvichengeta ndegara. Uyo nditera ndiri kubva wadzimai. Aiwa zvinhu zvandakakuita musi wezvi zvapera chidzoka ikumba todzoka mberi. Aitonditera zveshuwa. NdoSubject muno. Aitonditera. Nyembere kama. Mega bundutariseo koma utarisa pasi nyine. Mwana wenyu wa. Mwana wao. Araramira kana una. Ndizo. Ndizo. Jawu paka atubisa. Sama. Subject. Akakweka hiyo. Ulo kufanya hizo kwa.
unongori pakutsvaga kurarama. Kurarama kupinda ati uda kufana zvakakusei. Kufa kwagara kunongoona. Adinwa. Ndozvatoda kutimubatsira. Ndosaka agara apa, toda kutimubatsira. Wakaremara. Handinamboremara. Kumawo kubasa rawo. Unganatengesa mavheji no, ane makati. Kana vanofuya huku. Mabroiler. Wala mabroiler ane subject. Kuapa chikanika chinongega chikafu. Kusunga noma mvura. Ari kudya ega. Achizvikurira uzotengesa chiti. Achitaura kuti. Aigona tsoko. Wo subject yako yakaipa. Wo subject yakarwara chiti iwo unobva. Yebe. Taura we subject. Ndiye ngechudona subject yo. Yakadhakwa ku subject yako. Haikuna kwainokuendesa. Kune makore mangani? Because maonero angu inini ya 40, 30, 40. Makore mangani? Andikuona. Chisifunga kuti paanoita subject every day vanhu 10. Paunosvika 50. Unokaona so. Varume ndivanosakadza. Ukuona mai akusimba nemurume mubodzi. Vangoda tension vanopera zvekupera zve. Ndokuti munhu ane chipo chake chakasiyana nechimumwe. Murume ane chipo chake chakasiyana nemumwe. Ungazvigonei. Mai. Munoparara kupera. Kune vane zvipo. Saka kwanirei imi mama imi. Ende munopati toinyukishere nyumozo zvamarambiro kuti chipo changu chakadhapa. Chikuhura. Razino pavairambwa dai vaimhanya kuti ateteka zvino vaimhanyira fuchipo Ndarambirwei uri chii? Ama yakabvunza hanzi ndisingahure naye nchihura ndega ndozvataura Ati ndisingahure ndinaye nchihura ndega. ari kuti chii? Pamusoro imamo. Ndazvinzwa zvataurira ibwa yakanyira musi inonyaza tenzi wayo. Wangumwana ndiye anonyadzisa. Ataura zvechihuri munhu. Asi ndiri panza. Murume wangu uyu atondiita zvandibata-bata. Nyaya yeda kuti nditaura. Aiwa musasanganisa. Izvozvo mafezi ekuba kwenyu murume nemukadzi kana mazokora dasi ndokutonga Ndokupira izvozvo. Ndotogara naye. Izvozvo manje Kwira henyu. Mazvita iwe ukaona nguva mwanangu tibatsirikana chihure isingavuna yakaipa akuzwa kuti wazvisu chikuurai kuti subject chatoo nefomula uri mwana mudiki unosimba unofundira fundira chaiko wazvitamuru ida musaini taurapo Ndinoda kubatsirwa pane zvatakashanda tichitesesa. munokwira dati mugowana uri kugarawo ishe makanditi imbobva ikombe imbotsuduka ndakati ko midziyo yangu makanditi ano imbondogara kwababa then muti wa16 tozopedza nawo yavo sechichemo changa hapana hawani chamunoburisana indokuteerai kusubject rokusungirai iko matengesa zvinhu isaisa munhu wei ena unonyora zvinhu zvako zviri zvepama muri mese pasina kutukauna mwane list yakabata list yake next dare redu musi waani naye Papete. swapete mazinzi vamai zvinezvi itai subject yenyu no problem nokuti ndoo yenyu asi muchitsvagawo makaiti nekuita nevamwe ndikutorwadza subject iyo uwandoga zvinoita Sorry. Ndandiro kubvunzawo apa ndisizoti ndichadzokera kumba kwezi ndandiri kumba kwangu chikamutambo. Mama kuramba chikumbere ndichi handisi kuziva ndandiri kubvunzoti. Aiwa mupererwe. Kwaito ndobva kumba here. Amupererwe mama afunga zvii. Ini ndandogara pamba nokuti ndine vanhu. Vanhu. Vaviva. Aiwa. Chamarambirwa munhu kana aramba kuenda kumusha kwake. Yo kesi imwe yakasiyana nemamwe kesi. Ende amai kave pamba. Mungazouya munomutsika kuti kwabuju mambani tarisa isu akatsika musirwa musha. Uye hazvikusire kwamai vako.
nyaya yako yabva ikusurisina anikakusuru takulinzira nyowani Depends, right? You know. Thank you.